dzoka zvakare nenhau yachikomana achinonzani VanChoga. VanChoga wakaenda kundoita challenge. Muchallenge uriko uri kuitwa nevanhu vese iyoyi JohnVuligate vanhu vatambisa mabekina fasa ndo vanenge vachitambisa Vuligate ndo trending iri kunetsa izvozvi yemachallenge aya. Ndokubva wainda akandoita video yake VanChoga aripo pamberi nevakomana varisiro koko vachita sei vachita yakati JohnVuligate John aiyo ndobva sangana kusanganisa neisindevere. Inini manje handauziva kuti izvozvi kuti akatokuita tikomana VanChoga tiri kutendera kopi kuJohn nange vanga vasingamuziva kutomuziva nekuda kwekuti waita JohnVuligate challenge. Asi ndonatsa kuti vanhu vazhinji kumastreets vanga vachiti why are you embarrassing us naye VanChoga, nekuti zvichaitika ndezvekuti maSouthAfricans achanga akuti honai machallenge atinobva anoitwa nevanhu kupi vekuZimbabwe, tariraiwo zvavari kuita izvi watoti makisa ende nyangwe tikaongoni kotoita kungonzi ndo machallenge amunoita rekwenyu aya vachiita izvo zvakatakata skringanganganga JohnVuligate achiita achidzira pasi akasimuka nemaenergizing ake ndo mavhuriro anga achita gindi. Asi vamwe vakadanzira kuti was it really necessary? Vamwe vakati bad publicity is also good publicity for him, because right now as we are speaking, many people did not even know that there is a VanChoga out there. Now they know him and they will start googling him on Instagram, on Facebook, on Twitter, on YouTube, everywhere, and Tumblr. Who is a VanChoga? Who is this person? As was it delete zvake as nokuda kwei indiri VanChoga ndibodikura nema taterenda kudaro vanhu vachitangwa kandituka daisi yakadero woti uri kutuka even waidita ungora bochikotuka nevanhu kuti hanzi waitire video yakadero wadita wafadzani wangozvinyaradza iwe. Asi vanhu vazhinji vari kutese vari kutongoitenderedza vachingota zvokuti anaiza indachisea chiripo ino vanhu vangotuka zvongosara zviripo zvichituka zvichitoenda zvakadero nekuti woraitwa advisa. Asi kuSouth Africa tiri kutrenda kachividhio chacho saka ndozvikuitika izvezvo. Vamwe vakachema ngati munoya kumusekerera aneko zvinozvo kwatazoendeswa wandoita challenge kuSouth Africa izvo tinokuwana nekusekwa ndivamwe zvikanzi handi ndimaitaura here kuti hamuiti machallenge hamuita seiko zvinomoitirwa motanga kuda kuchema chamunochema ipapo itai appreciate. Ndimaitaura zveappreciation zvikanzi nemunhu unonzi Inilu wainda akandonyora akati to our neighbors sima ndokuvhaisa imoti chakadai sima handizvo zvinoreve I don't know. Asi ndofunga translation yakati to our neighbors apo ndikazokuti irongo translation yakati haisi handiti pandapoenda hangu kwanhongirikini kwa Inilu kwacho koko ndachiona vanhu vakawanda wakati asi wedu wamwe wakati ndewedu wamwe wakati neenergy yake he seems like he's from Malawi. Handimaona manje zvikanzi haiwa kana no hatidi challenge yakadai. maSouth Africans mwawaziva maSouth Africans kuti havaiti zvokwadi. Zvikanzi VanChoga is trending beyond borders but hey tiri kusekwa kwa Inilu kwacho niko koko kwangu akaoma hatidi kurana nhema avo jolosisiri hatidi kwa Inilu kwangu akaoma. Ndosandinachita hangu VanChoga wadhirita zvako nigirikini yako asi ukauriko ndiri ndaisea yakadero video iyoyo vangondiseka asi ndiripo chete ndichifamba nebhora chete. Vamwe ndokuti zvikanzi you South Africans don't understand why we do certain things down there in Zimbabwe nevamwe zvikanzi nemumwe hadi kurana nhema no we don't want this. Zvikanzi so South Africans will now think all of us are like this in Zimbabwe. What did we do to deserve this? Sure ihlazo elingaka andizvozvorewe kuti ihlazo elingaka yataurwa. Zvikanzi uyu chokwadi uyu anga achitotuka hanzi ishona yidoti ezambaqu bayanyanya ngandikisa ndimwe. Zvikanzi yini so we were misrepresented. Zvikanzi nemwe there is nothing special about being a certain tribe. We are all the same, use the same passport, same ID, and you are the same nationality. Stop this tribal nonsense. Vanhu vangotoundirana kucomment section nekuda kwandi kwaVanChoga waona manje. Zvikanzi as much as we would like to take the credit this side, fortunately for us this guy is actually Malawian. So unfortunately he is doing good and arikuita nema languages also shona nendebele as well. Zvikanzi you give him that much credit. Zvikanzi yes.
zvikanzi this nika he's from Malawi full stop hatitodi zvedu zvikanzi aiwa is from Zimbabwe and comedian nevamwewo zvakarawo vanhu vachikandirana munhu nokamenyu zvikanzi other province comedy plus music show them VanChoga show them. We Namibians want to understand this too. The first part of the video, 3 people dancing but 6 shadows appeared from behind, all plus the shadow of a car passing by. If they don't chef when your song, just know it is lame. Instead of doing the challenge, he was supposed to donate some of his energy to the people who might need it in the hospital. This is the best I've seen so far. This guy's energy is on point. All the way from the Mississippi in the United States. I can't understand the words, but what a great show. VanChoga, well done. Please don't include people from Blue Siasela. It was really necessary. Both versions are nice. On behalf of Matebeleland province, we distance ourselves from this nonsense. Now, sure, because shame, I second that notion, bro. We are denying this. Siabonga. Veletina sikude na leli hlazo elenziwa yilezi bungu ilezi. I don't know jashirebe asinda kati ninocho kushikanda kugona kuverenga chindevele chacho I'll keep reading isindevele nekuti tinoda ku include munhu wese zvakusanzi makanga machiona mari ma comments edu which masiyati tikuverenga zvise zvikanzi ezimatebelende asasi luqo tell them brother ngiluwabishi lowo ki ilazo keleli isihlangene nevamwe awangwashideri koko. Amen. Kandi kukupila. We totally distance ourselves from this. Omkoma so I. On behalf of Kazi, hi, city Asiba Zilaba. They belong somewhere in the northern region. This is what they go in. Yes, Budi. Asiko lapo. Ngekeshem. What kind of embarrassment is this? Kandi vele banjani. Abandu base Mpumalanga. VanChoga, born in Matebeleland, we all know that. Asingeni lapo tina ku lomsangano. I said it. Uzezwa JohnVuligate from the other province. Kwanai Vuligate is not shown. Maybe Venda. Nehamu up. On behalf of Blue Eye. People, we won't be part of this embarrassment. Tribalism is real here. The person who caused this is 6 feet under, and you're still projecting the anger to the wrong people. Go White House. It's the Shonas, not us. Nge xenophobia lani bayaliqala lisenzisa nje. Ukusalawayo, we won't be part of that. There is absolutely no need for this. Shalom Kadero, my South Africans, I'm going to do best challenge JohnVuligate VanChoga official do best. Shikanzi, who try JohnVuligate Budi challenge Budi, not JohnVuligate. Say that again. Ndizo kuchaya, stop lying, kaze sashaiwa, matanga manji. Sakabude mzibabu muyende ku South Africa imine shamuda kusama kuta ishi. In fact, akatura kari. Akusalayo asingeni eka JohnVuligate isu. Zvikanzi matotanga zvinhu zvamabuda kuita izvizvi. Hatidi. Okusalayo, we won't be part of this. We refuse to be cheap, black-mailed baby. What's so special about this? Futhi nje de kaya mangaza ukuthi lomhlohlo awukatali yikuhlaza. Bafuna ekusifaka babantu. The fact still remains. Saka ukuthi tisu tinoda kuita part of here nevamwe Saka vangwatwa isindebele inini ndinotochifarira kuchiverenga isindebele yachoni omakati we are from in Venezuela hatisi part of this controversy nevamwe sakati hazvina kushata tinenge tichingoona tichiinda zvakare varamba zvavo vanhu kumatebhelerendi vachiramba vakati hatisi part of this. We are not part of this. Not everyone from Zimbabwe is shown. Vamwe
siyasela kru nangwa saka ndinoona sekuti ndofunga murighting dzawanidzo zvekuti pauri popota nepapi pasiri kupopota nepapi saka ndichaisa toni yangu pandine ndicho zvanzi which language is this zvikanzi neamwe tswana handiti hazvina kushata zvakangonaka zvakare vanhu vanga vachiramba zvavo nyika yavo vekuti vamwe vanga vachiwanza tobva ipapo toenda panhau yekupedzisira yani yavamwe madzibaba ati kuti kune madzibaba kana kuti kujeke misheni kwa kuti kereke iyi handinatsi kuziva kuti asi kereke iyi mufundisi ava vanga vachitamba kuchidzwa ngoma vachiita sokuti vari kupa prayer kumudzimai anga achidi akazvitakura pamwiri pake asi azoni hanyange yarova handikura nhema hanyange yarova nekuti ndasinzwa vanokutohwapura mukadzi uya vogotanga kubisa kumusanako vachimuzisa pamwiri panga pakakura ipapo kutoda kuti kudai ndonga vakatobva ipapo vachinopira mulebho nekuti vanga vachizeswa kuti round robin vachita chimeri go round kudai indatomboro kubatira hana yangu mumaoko tikati ndonemi ko vakasvedza vakadonha handiti ivo pachezvavo nemwana vanonodonha kana nefurandi iyoyo vokuvara dumbu zvozofamba sei zvikanzi veduwe you guys are you this desperate veduwe musazodero ko ukadonha ndivamwe wavo zvikanzi zvachazara mwana achitindirira naye munoita sei zvikanzi mukati kudenga mwari haasi kana ari kufanira kuseka akachiona madhinama akadai here madhuna mutuna kana aisa hatizosiwo asi vamwe vanhu vanoona sekuti havana kufara nazvo saka regai kuti ndizvo zvanakandaya muvhidhiyo nazvo nhasi ndichakubatira zvakare muchikamu chinotevera linjani siyabonga.